mukachere mabuja akanaka tauya anonhauka tiri pekachikwereti kaunozuro tiri kukupai dzomanhoko tochikupai idzo dzomamuko dzanyasi zuva rechi13 mwedzi uno waZvita. Tiri kutanda nonyaya iripo ipapa kwedu nokwaMutoko. Council yokwaMutoko yakatozomanikidziwa nevanhu kuti ichinje zvainge yada kuwaita kuti wataye dzimba dzavo iwo council waone kuisa masitoro. Nzvimbo yeChaninga ikoko wanga wapiwa matsamba okutoti wanofanira kuti wabvume kuchinja musenzero dzimba dzavo, change of use pachirungu, kuti wakone kuisa masitoro ipapo. Asi vanhu vakagara ipapo wakabva wazviramba. Pawakaita musangano nokanzuru ikazotanda kuti takatadza kunyora zvakanyoriwa zvisiri zvoba zvaifanira kunyoriwa. Ipapo panga patoita kunyangariwa. Pokare wangu watovhiringidzika nokutoti wangu wanyepewa kuti kwai anenge azopinda anomba ichaita pachaisiwa mugwagwa anobva apunzirwa imba yache paribe kana chaanobhadhawa. Vanhu wabva wazviramba pokare nokuziva zvakamboitika mumashure kuti wamwe wakanzi kuchinja dzimba wakabva wadidi wachibva wabisiwa wakatozosaya kana pokugara, wamwe wakaendesiwa kugarikai, wamwe wakabva wasaya kana pokugara zvachose pedzisira watoenda kumamisha chaiko. Saka izvozvo vanhu vangwara manje kureketa kuno kuramba tichitenda tichiti aiwa vanhu ngavareke kugovhundutsiwa kana kushishidziwa zvirambe zvakanaka. Ubato rosisisi nyasi wagoboritsayo kutoti hwari kuita rari inenge inaiye Nelson Chamisa kuChitungwiza kunhandare yochibuku zuva ramangwana. Rari yawachaita iyi icharatidza pachena kutoti mbani ari mutungamiri pokare kutoti zvii zviri kuitika. Pokare Chamisa anenge ari kureketa kuti gwara romusangano wawo rinenge richienda nokupi. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi ipapo. Tinenge tichizokunyepai ipo zvinenge zvichiitikapo nokutoti hwendo huno wari kuita kurwadziwa fani nozviri kuitika zvokuti ana Washman Ncube wagonziwo wari kuita zvokuti waakatengesa kana kuti waribe kuitirana naChamisa nozvaakaita nokuti wanga wari kuda kuti aite sei. Tichagoringa hedupo zvinenge zvichiitikapo. Iye Chamisa aribe zvizhinji zvaagoreketa panyaya dziri kuitikadzi nokuti ari kureketa kutoti aiwa vanhu ngavareka hawo kusha wanogadzirisa achagadzirisa zvinhu pokare achapinda noutongi hwache hwogutsa ruzhinji. Chabangu kureketa kuno kwaya agobisa tsamba dzaanga aendesa kuti makanzura kanzuro yemapopo mayo Victoria Falls wokuwadhi yochipfumbamwe nowadhi yochigumino wabisiwa. Ipapa zvatoreketa kutoti zeki yabva yatoti aiwa tichaita basarudzo pokare dzowanhu womakanzuruwo nokuti Chabangu ati aiwa wasiyei warimo. Ipapa unobva watosaya kuti chii chaizvo chiri kuitika. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei nokutoti zeki yakaratidza pachena ipapa kutoti zvairi kuitazvi zviripo pamutemo nokuti panyaya yekupita kwaEscort kupwanya muparamende zeki yaifanira kuti iite zvibodzizvo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Tinokunyepai ipo zvinenge zvaitikapo. Kambani yoInvictus wagoreketayo kutoti zvinhu zviri kuitika zviri kufadza kureketa kuno kwai tiri kuramba tichiboya mweya pokare ipo pagomba rawakachera romugodhi wechipiri kumuzarabani. Tiri kuramba tichitenda izvozvo zvekutoti zviri kuningisika zvino. Rekai tigoona kuti mugwagwa wacho unenge uchiita sei kusvikira panozotanda kuburitsiwa mweya unoendesiwa kwese kwese. Tinenge tichikunyepai ipo zvinenge zvichiitikapo. Mthuli wagotanda ipapa haidiwa nokupopotai kwagoita kwaratidza tuzvinu kutoti aiwa kupopotako kunosenza. Kureketa kuno zvanga zvainyepiwa naMthuli kuti ari kuda kuti aite gore riri kuuya ari kutanda musi wokutanda wegore riri kuuya zvachinja. Takakunyepai paye kuti magedhi omugwagwa abenutsiwa kudzikisiwa chaiko. Paizvezvi atoo madhora 3 pamotika duku zvindoenda zvakadando akandowedzera basi nozvikamu 50 kubva muzana
tikuramba tichitenda vanhu vakavapopota. Ipapa inoramba yakandokwiritsa mari asi zviri nani pane zvavanga vada kuita, tikuramba tichizvitenda. Mapasipoti pokare ipapa achaita $200 $200 asi akuchiita $150 $150 pachirungu. Ipapo ndipo munotoona kutoti pakaita kunyangara. Wakwidza zvaono $30 asi pasipoti yemuZimbabwe inoramba iri ndiyo iri kudhuritsa kupfuura dzimwe dzese mudunhu rodzasi kwaAfrica, pakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa mochitoona pokare kuti mari yomutero yaanga aisa kumadhiringi anonwiwa nevanhu makokora takavhiringa kunyora kuti masendi 2 asi taida kuti kachidimbu komasendi kari 0.2 cents pachirungu. Airi kupopota kwavanhu kuri kusvino. Dai vanhu vakandonyarara papa chiribe kana chaichinja apa. Dai izvezvi makokora asingachamwiwe nevanhu, asi ipapa zvakadando tikundoti rekai tionekwa zvinoperera. Agoreketa pokare kutoti izvezvi takuchinja pokare zvatatareketa zviya kuti munhu anomba iri mari inoita $100 chiuru shomadhora $100,000 pachirungu akufanira kubhadhara chikamu chibodzi kubva mu100 chomari yomutero. Aiwa tachinja yakubhadharwa pamari padzimba dzamusingagare pokare nodzimba dziri dzomari inoita zviuru 250 zvichienda mberi, 250,000 plus pachirungu. Kupopota kwavanhu kusvino. Ipapa ndipo munotoona kutoti wari kuziva zvavo kuti wari kuita tuzvinuba asi wanenge wachindoita zvonharo. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Pokare waMthuliwo ipapa wagotoburika wachitoti hurumende dai yakugona kuti iite kuti vanhu vakone kuboya dandemutande Starlink munyika, nokutoti vanhu vari kundoribhadhara mari wachinobhadharira kuZambia kuMozambiki asi isusu tichitaikiwa nemari yacho dai yabhadhariwa muno munyika. Ime rekai tione ipapa kuti zvaareketa kudari wachazvibvuma chere iwo wakuru wehurumende nekuti ndo wari kuramba kuti zviitike. Ticharamba takaringa zvedu tichikunyepaepo zvinenge zviri kuitikapo. Nyaya yeuyu woZANU-PF akamboita gurukota rezvefundo Dr. Adzikisa mutumbuka yakuratidza pachena kutoti panochanja chopfene zvatinogara kunyepa zviya kuti ukadya chochikwambo chikwambo chinokusiya uchizorarama zvisvino. Ipapa iye Dr. Adzikisa mutumbuka anga ambori nonyaya mazuva ake muhurumende dzokutenga nokutengesa dzimotikari dzomakiresida dziya zvisiri pamutemo zvinoratidza pachena kuti pakaita nyaya dzouori nochimbanyamubudu nokusaitiwa zvisvino. Heno kuti dzimbadzo akadzitenga zvisvino chere yakumuhwadza kureketa kuno, asi chanyanya kuburika ipapa kutoti iye Dr. Mutumbuka anenge ari kuhwisana naChiwenga nokutoti kwai munhu akatenga imba yacheyo iri kunetsayo kwai munhu anozivana naChiwenga. Ukaona padando wozoti pakaita kunyangariwa. Iye munhu uyo atoreketa kuti aiwa Chiwenga ndinomuziva fani asi ndini ndiye akatenga imba ndini ndakatenga. Unobva watoona kuti idi kwai kukama mukaka wakakora kare. Tikaitoonekwa dzinoperera nyaya dzacho kuti dzinenge dziri kuendepi. WoFastJet wari kuhwadziwa kureketa kuno nomamiriro bhizimusi rawo. Ipapa wagotoreketa kuti ndege dzawo dzekuenda kuKariba nokuHwange wakumbodzimisa kubva zuva rochinomwe mwedzi uri kuteera iyo wogore riri kuuya. Ipapa pokare wagoreketa kuti wachatodzikisa kuenda kwawo kuJoburg nokubenhuka kuitira kuti zvirambe zvichiwapa mari. Kwawo kuita tsimba chete kusada kudzikisa mari. Dai wari vamwe wadzikisa mari dzawanochaja dzo kuti zviite zviri nani, nokutoti kuuya koFlySafair kwaita kuti vanhu waite kurerukiwa nokubhururuka nondege. Tikuramba tichitenda FlySafair dai yatoita kuingidzira. Panotoda kamwe kechitatu pokare kuti kawabvise wabenhuke wadzike pakaenda pasi chaipo chaipo. Kaiti kuona kuti zvinoita zvakanaka chere kana kuti zvinopera sei. WoZimbabwe wari kuramba wachiratidza kutoti wari kuhwadzisa kudzikira kwawo kunyaya dzomutambo wekiriketi kusvinuba wakomana. Izvezvi kureketa kuno wakatojiwa pokare nechikwata choIreland nozuro.
Regai tione kuti zuva ramangwana pachatambiwa mumwe mutambo woODI wachasvika papi, asi tiri kuona paino tusvinu. Tiri pamabuja, regai tigumire tiri munyika kwanyasi, tiri kuenda kunze kwenyika. Idzi ndodzomamuko kundomutsana kuti tizive kuti zvakamira sei. Tiri ipapo zvedu, ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.